kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTerare 263 kana uri munyowani pano pachannel chandinokumbira ndechekuti usubscribe utena on the notification bell kuitira pano ndiri kudzoka neimwe post uchange uchingoona usubscribe mahara hazvibhadhariswe ndati subscribe inguva iripo. Nyaya ndainozvewo muzora nhasi inyaya yanetsai shonai. Netsai shonai munhu iye anga achigara kuSouth Africa akabuda ari kunzi iye akabuda nemafriends yake. After abuda nemafriends yake aienda kunorukwa, izvo zvaakasiya toudza landlord vepamba kuti ndiri kuenda kunorukwa ndichadzoka. Apo ndo waive uri musi wekuoneka. Zvikunzi Netsai shonai ari pakati pekurukwa akati chimbomirai kundiruka ndine vanhu vandiri kuda kuona panze. Amenoti yainge iri koheri kana message yainge yapinda, asi mafriends aNetsai shonai achitaura nyaya iyi ari kuti akangoti arikuda kuona vanhu vainge vamushanyira. Netsai shonai kubva musi wakabuda mubaba musaloni umomo ndo musi wakapedzera kuonekwa Netsai shonai. Mafriends akazotanga kutsvaga Netsai shonai achitenderera achimutsvaga vakamushaya nekuti kwainge kwasviba. Pavakazoenda kumba kunogara Netsai shonai vakasvika landlord vachona varipo vakabvunza kuti Netsai shonai asvika panapa here. Pavakazoonzwa kuti Netsai shonai handina kumuona, regai timbomutarisa maanogara. Zviri kunzi vakatungamidzana vari vese nemafriends aNetsai shonai vachienda kuroom yaigara Netsai shonai uko kwavakanosvika door rakavhurika rakashama, asi foni yaNetsai shonai yaivemo mumba iri pamubhedha. Ndo musi wavakatanga kuripota kupolisi iyo inonzi Moffat View Police Station kwavakazonoripota nyaya iyi. Pasina 2 days musikana akawanikwa akafa ari mustreet pamuline maanogara ari mustreet. Nokumurota zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Takupinda muna August inguva yemhepo ende vanhu vari kufa zvisiri kunzwisisika. Inyaya yeiko iri kukonzeresa macases aya. Zvimwe chona zvakuda kunamata muna August inguva yemhepo, asi hatisati tatopinda muna August but mhepo dziri kungosimuka. Ndokumurota zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Netsai shonai, rest in peace.